Team Africa. Mukomana mukuru nga bulletin ari pachinduru na ova koni yake inoboti nguru na postewa sasendi ndengenda mazanguti saka ndovhunduka chichi unondiona zvangu ndirisi wofunga ndakarohwa zangu nemusi mukomana uda pawa nasi ndorara mupawa mumwe wakutenga pia kufarasanika ubira mukomana uda pawa nasi ndorara mupawa mumwe wakutenga pia kufarasanika ubira tinenge tichifara nemageto yutsi mafaro anotanga tatosvika futi nemabhebhi mandandi vachitambisa kuzasi kana tiripo kachakabaka tinenge tichigocha futi nyama mumwe wangu dirarizare ndati dirarizare mukomana mukuru nasi ndorara mupawa mumwe wakutenga pia kufarasanika ubira mukomana uda pawa nasi ndorara mupawa mumwe wakutenga pia kufarasanika ubira sasendi ndengenda mwazvanguti saka ndovhunduka chichi unondiona zvangu ndirisi wofunga ndakarohwa zangu nemusi chitumbwisa fonera